Dhuma dhuma. Ndauya kumunda ndichida kungoona kuti zvinhu zvakamira sei after winter. Ndobva ndadhumana nekaRape. Onai kaRape aka. Yeah. Apa ndandatenga mavheji kuTesco. Aka kaRape. Kanotongonofraiwa. Minoti kakasurvive nokuti kari mupolytunnel. But still ndandisingafunge kuti kanenge ka nice and fresh. So this is early ka. Nhasi ndi 6 March. Nai kaRape. Onai. Yes, Rape inenge convoy. Kangotanga kungoita freshen up kega. Nicely. Ako. Totombonodya. But matungwa hobo manje. Yes, Rape. Yatumbuka walking stick. Then apa munda wese tichazadza kamurikona. Matungwa ega ega. Paita rugare apa.